Tenzi andinangise pfuma dzepasi po ndinochema kupinda mudanga kumsoro mutsamba reumambo wenyu wekudenga mundiudze Mponesi kuti ndakanyorwa ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa mutsamba reupenyu here ndakanyorwa Tenzi zvitadzo zvangu zvawanda sejecha asi ropa renyu rinondiponesa zvechitsidzo chenyu chanyorwa mutsamba zvitema zvakatsvuka ndinozvichenura ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa mutsamba reupenyu here ndakanyorwa musha wakanakisa dzimba dzekupenya nevanhu vane mbiri nenguvo dzachena hakuna zvakaipa izvo zvinopinda ngirozi dzinorinda here ndakanyorwa ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa mutsamba reupenyu here ndakanyorwa ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa mutsamba reupenyu here ndakanyorwa ndinoda kuziva kuti ndakanyorwa mutsamba reupenyu here ndakanyorwa. VaKorinde wokutanga chitsauko 13 kubva pavhesi yekutanga tichiinda kusvika pavhesi ya9 ndopatichatora soko redu renguva ino. Chapter 13 yevaKorinde wokutanga vhesi yekutanga kusvika pavhesi ya9. Tisati taverenga ngatimbonamatai Ishe tomudaidzai panguva ino yotoverenga shoko. Tinokumbira simba Baba rekududzira zvamunoda imi ngarive nechiremerera chamunoda ini ngandidzikisirwe changamire imi kwidziridzwai nokuti magara muri wokumusorosoro ndimi Mwari wamasimba ose Almighty ndimi Jehovha musiki wedenga nepasi sikai patsva pfungwa itsva dzatinofanira kuburitsa panyaya iyi vakateerera nevakatarisa vagopupura pachena tainzwa ndiJehovha wataura kwete munhu muzita raJesu tanamata amen. Kunyange ndikataura nendimi dzavanhu nedzavatumwa ndisina rudo, ndava sendarira dzinorira nedare rinongoti ngwere ngwere. Kunyange ndine chipo chokuprofita, ndichinzwisisa zvakavanzika zvose nokuziva kwose, kunyange ndinokutenda kwose, kuti ndibvise makomo, ndisina rudo, handizi chinhu. Kunyange ndagovera varombo zvose zvandinazvo, kunyange ndikaisa muviri wangu kuti upiswe, heika, ndisina rudo, handibatsiri chinhu. Rudo runo mwoyo murefu. Haleluya. Rudo runo mwoyo munyoro. Rudo haruna godo. Rudo haruna manyawi. Haruzvikudzi. Haruiti zvisakafanira. Haruzvitsvakiri zvarwo. Harutsamwi. Haruna zvishura. Harufariri zvisakarurama, asi runofarira chokwadi. Runofukidza zvese, runotenda zvese, rune tariro pazvese, runotsungirira pazvese. Rudo harutongoperi. Haleluya. Rudo harutongoperi. Zvino kana kuri kuprofita, kuchabviswa. Maibata here? Kana dziri ndimi, dzichaguma. Kana kuri kuziva, kuchabviswa. Nokuti tinoziva zvisakakwana, tinoprofita zvisakakwana, asi kana zvakakwana zvasvika, izvo zvisakakwana zvichabviswa. Mwari awedzere chikomborero pakuverenga kweshoko rake. Musoro weshoko unoti chikuru rudo. Chikuru rudo. Muchaona kuti vakomana ava, vana Pauro, vana Peter, vana John, vana James, ndingati vese vakakwana mukanoni, mushoko raMwari, vakanga vane zodzo dzakasiyana-siyana, magraces anga akasiyana-siyana. Paul, nyaya dzake zhinji dzaakanga achimhanya nadzo, dzandingati dzaanozikamwa nadzo iye zvino mukati meshoko raMwari, aimhanya nendima yefaith, rutendo. Zvakadaro zvokuti vana Peter vakatotaura pachena vakati, haa, nyaya dzaPauro hadzihwisisike. Paul anoti akabata nyaya yerutendo anoizunza nekusakura zvokuti unohwisisa kuti chii chinonzi rutendo. But at the same time tinoona zvakare mukomana anonzi John the Revelator, ndiye mukomana aifamba nerudo. Theology dzake dzanga dzakazembera pa the love, love of God, love yevanhu vaMwari pachavo nerudo kuna Mwari. But kuti munzwe Pauro akupinda mumunda waJohn, zvofanirwa kukutaridzai kuti haasi kutaura zvinhu izvi nekuda kwokuzvifunga kuti akonsentrere panyaya yake, but ari kuda kusimbisa nyaya yerudo. What type of love is this one? Rudo vaniko ugu? Nogwa pandagutarisa ndati handisati ndamboona zvakadai. Mukacherechedza muchaona kuti Paul ari kutaura nyaya achiti, varume hama, modaro makambonzwa ndichitaura pamusoro pe-righteousness by faith, kuti tinoponeswa nerutendo, ndichitaura kuti kana munhu ane rutendo rwakafanana nemustard seed, kana munhu ane rutendo rwungasimudza makomo, hongu zvakanaka, but chikuru pane zvese, this is why verse 13 inoti, zvino kutenda netarire norudo, zvitatu izvi ndizvo zvinogara, asi zvikuru pakati pezvese ndirwo rudo. You see now, saka muri kuona kuti Paul ari kutsanangura mashoko anokosha pano kuti mubate pfungwa yekuti nyaya iyi haana mbonyanya kuitaura, asi akutaura pamusoro payo kuti nzwai mashoko anotaugwa naJohani. Anotsanangura kuti hapana chinokunda rudo. Saka toda kuti timbotarisa nyaya iyi tiri padyo, chiona kuti zvii zviri kumbotaurwa panapa. Mukaverenga umwe munyori mukuru sazoongoongo wemagwaro anonzi Barclay, Barclays actually, anotaura mashoko achidefina chinonzi love. Anoti love is the fire which kindles faith, and it is the light which turns hope into certainty. Amen. Love is the fire. Rudo ndiwo moto unotungidza rutendo. Hey. It is the light which turns hope into certainty. Ndo mwenje unoshandura tariro kuti ikwanise kubatika. Samubva maona panapa kuti love kamoto kanotungidza kuti rutendo kukwanise kuita rutendo, ndokunge pane rudo. But all the same muchaona kuti it is the light, ndo mwenje unoita kuti ushandure zvaunofunga nezvaunotarisira muupenyu kuti zvibatike. So you see, love is very very important. Regai tione kuti type yelove ipikoi. Mukacherechedza vara rekutanga rikutaurwa naPaul panapa riri kutaridza kuti love is permanent. Rudo runogara. You see now, zvimwe zvese ari kuti hazvigari. Ukatora ndimi, ndo dzaatanga kutaura panapa, kutaura ndimi dzakasiyana siyana. It's either uri kutaura Chirungu kana Chindevere kana chipi zvacho. Ndimi panapa vazhinji vanobva vafungidza kuti pari kutaugwa pamusoro pendimi dzavatumwa. Mukaverenga muchimhanya, mungabva maakufunga sekuti kune ndimi dzavatumwa dzokuti kana taakutaura tofanira kunamata kuti tipiwe ndimi dzavatumwa. I have never heard kuti vatumwa vane ndimi dzinoconfusa dzekuti vanhu vangataura vari mukati mechechi vachitaura kuti ndikutaura ndimi yevatumwa. Vatumwa vese vakauya pano panyika vaitaura mutauro wevanhu vakanga vari panguva iyoyo. Paakauya kuna Mariya, mai vaJesu, mutumwa haana kutaura gibberish language isingahwisisiki. Akataura nemutauro wana Mary. Akataura naye Gabriel paakauya kuzotaura naManoa nemudzimai wake achivazivisa pamusoro pekuberekwa kaSamsoni, chii chakaitika? Akataura nemutauro wevakomana ivavo. Saka kutaura nendimi dzemutumwa zviri kutaurwa panapa ndezvekuti kunyange ukaita zvinhu zvikuru zvisingahwisisike, mazviona kaizvo, kunyange ukafunda ndimi dzese dziri panyika and wozosvika futi kudzidza pamusoro, if you speak, if you speak, ari kunemera kuti ndokunge waita izvozvo, kana zviriko zvekuti wataura nendimi dzavatumwa. Asi kureva kuti kune ndimi dzavatumwa dzatingataura nadzo even pano, but pari kunzi kana ukataura nendimi dzavatumwa, kunyange kuri kunzi dziriko, kana dziriko, ukakwanisa kutaura iwe usina rudo. Saka tubva taona pana kuti love is permanent. Kana mabata varairi, muchatoona kuti zviya zvamuri kuti rudo kumba kwenyu, munogona kufunga kuti zvii zvamuri kuti rudo izvozvo. Pane umwe vanhu unoti "I love you", oshaya kuti ari kureva zvipiko. Chii chauri kuti love chacho chauri kuti you kumunhu? What is that? Because ukazoongorora zvaanoita, oshaye kuti ndo changa achiti love here ichi. Love haasi maruva, vanhu vaMwari. Love hakusi kuviga maruva kumusana kwemunhu uchimupa maruva matsvuku. Love ndoiri kutaurwa panapa. Rudo hakusi kutenga dhiresi dzvuku, womupa, woriwaridza pamubhedha, wobva wati dhiresi rako. Hakuzi rudo. Gudo guri kutaurwa panapa ka kwandishamisa, because chiri kutaurwa panapa chinhu chiri permanent. So love is permanent. What kind of love is this one? Love is complete. The completeness of this love, you see now, rudo kwete gunogara chete, but gwakaperera, ndoguri kutaurwa nemukomana panapa. Rudo vanikoko? Mukaenda neni kuna First John, chadzoka panapa, First John chapter 4, manyai neni papo. Johani wekutanga chitsauko 4, ndoda kuverenga nemi pavhesi ya8. First John chapter 4 and verses 8. Chadzoka panapa, muise chigunwe muone zvandiri kutaura panapa pamusoro petype yerudo uku, because kana tikangotaura kuti rudo, vazhinji vangafungidze rudo gwavo gwavari kuita neshamwari dzavo, vobva vati ndo rudo gurutaugwa apa, kuti hakuna manyawi and so forth. But this is a different love altogether. First John chapter 4 verse 8, here is what the Bible says: "Asingadi haazivi Mwari, hei, nokuti Mwari rudo." Saka rudo gurutogwa panapa, this is agape love, rudo rwekuzvipira, sacrificial love, rudo gusingazvifungi. Saka ukacherechedza panapa, uchatoona even ndo yaitaurwa naPaul, I think kuna Romans chapter 2 kusvika pavhesi ya4, achitsanangura pamusoro pelove iyi, achitsinhanisa vara riri panapa nacharity. You see now, otsinhanisa zvakare naGod, kuti he is talking about God himself. Saka pachizonzi Mwari rudo, rudo gwaJesu gwakataridzwa papi? Gwakataridzwa pamuchinjikwa. Regai tiindeka ipapo pavhesi ya9 yaFirst John chapter 4. "Rudo rwaMwari rwakataridzwa kwatiri nechinhu ichi, kuti Mwari akatuma mwanakomana wake akaberekwa ari mumwe chete munyika kuti tive neupenyu naye." Rudo rwuri pachinhu ichi, kuti hatizisu takada Mwari, asi kuti ndiye wakatida, akatuma mwanakomana wake kuti ave rudzikinuro rwezvivi zvedu. Haleluya! Rudo gunotaridzwa pachinhu ichi, kuti hatisisu takatanga kuda Mwari, asi ivo Jesu ndo vakatanga kutida. What does that mean? In other words, takanga tisingadike, tisingatarisike, tisiri vanhu. Pauro anoitaura, "You were aliens," makanga muri vatevera njanji, but Kristu akakudai zvakadaro. Saka ndichiti rudo ugu gunoshamisa pakuti Kristu anoda vanhu vakaipa zvakadaro. Achivadirei? Anovadira kuvanatsa. Muri kuzvibata here? Saka pachizonzi panapa nemunyori panapa, rudo guri complete. This is agape love. Ndoda kuti pakupera kwerusando gunoku tinamatirewo type yerudo uku, rudo gusingaperi, rudo gunogara nekusingaperi, gwakazara, gusina chimwe chitongoni chingataurwa. You see now, let us get back to the first verse. Chidzika nayo, chidonongora vhesi imwe neimwe. Kunyange tikataura nendimi dzavanhu nedzavatumwa, ndisina rudo, ndava sendarira dzinongorira nedare rinongoti ngwere ngwere. Mukacherechedza context kana kuti munda wenyaya iyi, muchaziva imi kuti panguva idzodzo vanhu vakanga vachinamata zvifananidzo vaishandisa mabhera avairidza. You see now, ngondongono, mamwe vaisungira makumbo, mamwe vaisa kumadziro, vamwe vaibata nemaoko. Saka ndofunga Paul paari kunyora panapa, haasi kutaura ndimi achireva ndimi dzekuchechi dzingafungwa nhasi navanhu vanoti totaura nendimi, but ari kutaura ndimi dzine chekuita nedzaiitwa nevanhu vachinamata zvifananidzo, vachitaura magibberish language isingahwisisiki. You see now, ndo pari kutaura, ndo zvinoassociatwa nemabhera, because vaiti kana vachitaura izvozvozvo vanoridza mabhera. Regai ndibva ndatotaura sati ndaenda kure. Kana tichitaura pamusoro pendimi, asi kutaura pane zvinhu zvisingahwisisiki, tikutaura pamusoro pelanguage. You see now, vara rinotaurapo ipapo rinoreva language inotozikamwa, kwete kuti munhu anotaura zvinhu zvisingahwikwi mukati mechechi achinzi abatwa nemweya. Hatina kumbohwa kana vana Dhanieri vaibatwa nemweya waMwari vachitaura zvinhu zvakadaro. So handizivi kuti me muchiita sei, vanhu vaMwari. Ona vanhu vachiwira pasi vachiti munhu waMwari ataura. Handizivi kuti chii ichocho, but panapa Paul ari kubatanidza kuridzwa kwezvimabhera izvi nemutauro wendimi, kureva kuti vanhu vakanga vachinamata Bhaari, vachinamata zvifananidzo, vairidza zvimabhera izvi, zvimwe zviri mumakumbo, zvimwe zviri munzeve, zvimwe zviri mumaoko, vachitaura language isingazikamwa. Saka rubva ataura panapa, kunyange mukaita izvozvo izvo zvekuridza zvimabhera zveine noise dzenyu dzamuri kuita, but musina rudo, in other words, musina Mwari, musina sacrificial love, you see now, musina Jehovha mukati memwoyo yenyu, zvese zvamuri kuita hazvina basa. Okay, let me say, even tikati zvakanaka izvaitwa, zviri kutoreva pachena kuti kunyange mukaimba sei, mukaimba zvekuti vhudzi rinosimuka, but if you don't live, musina love, musina rudo, munongori sebhera riri kungorira riri makumbo emunamato wezvifananidzo. Bible says, kunyange ndine chipo chekuprofita, ndo verse 2, pfungwa yechipo chekuprofita, the spirit of prophecy here shows chipo chekuparidza. You see now, ndichinzwisisa zvakavanzika zvose nekuziva kwose, kunyange ndine kutenda kwose kuti ndibvise makomo, ndisina rudo. You see now, saka pfungwa yekuprofita pano ndeyepreaching, kugona kuparidza. Vanhu vaMwari, kana ndiri kunyeperai, ngatinamatirei rudo, because munyori panapa arikutarodza kuti nyange ukapaumba sei uchiparidza zvinotyisa, vanhu vanoda kuzocheka kuti une rudo here iwe pachako. Une panotyisa apa kuti zvinogoneka kuti munhu anogona kutoparidza, but iye pachake asina rudo, asina Kristu mukati memwoyo wake. Handiwisi zvinofamba seini. Zvoda kuti munhu anenge ane skill yekuhwisa nekutsanangura magwaro zvaakaita, but if you check mararamiro ake kuti haasi munhu anoda Mwari mweya nemuzvokwadi, haafambi nenzira kwadzo, actually muchatoona kuti zvese zviri kutaurwa zvinopera. Ndikurangarira mwana wangu akadzidza Ndebele from grade 1 kusvika grade 5, but nokuda kwokuzotama kwatakaita taakuuya kunzvimbo yakanga ichinyorwa Shona, kusina Ndebele, you see now, akuenda grade 7, akabva anzi kwete, ngaachingonyora Shona iyoyo. Akanyora Shona, akaipasa, but even today ukamubvunza vari rechiNdevere acharizivi kana rimwe. But akaidzidza 5 years, achiidzidza, achiitaura nekumba, but hachina kana vara rimwe chete rari kuziva. Why? Ndimi dzinopera. Kutaura chiGerman nechiChinese kunopera kana usina rudo. Kunyange ukarova chirungu chine mavhoko akadini, hazvina basa. Kuna vanhu vakawanda vakafunda, vane njere dzokuti akataura kuti haa, chokwadi, but kana usina rudo uri bhera. You are nothing. This is what the Bible is saying. In other words, vanhu vaMwari, Ndinoda kuti tibve pano taziva chinhu ichi. Ngatinamatirei kuva nerudo. Hongu, tingadzidze kuwedzera fundo, but if we don't have this love, we are nothing. Hapana zvatiri. Zvotoburitsa pachena kuti kuparidza vanhu vanopera. Da kutaurirai, kama musingazvizivi, munhu anopera zvokuti mobva mauteera moti, akomana, ah, munhu atopera ka. Ah, kuti nyange muchamushevedza, muchamushevedza, kupera chaiko. But if we have love, rudo gunogara nekusingaperi. Makambozviona here kuti munhu anogona kuda munhu, imoshaya kuti ha, handisi kushora zvangu, but mukamutarisa moti, ha, vakomana, haya, chokwadi uyo akaitigwa nyasha. Ime muchifungudza kuti munhu kaari kudiwa nokuti mutsvuku, akanaka, nemhino yakareba and so forth, but iye mukamutarisa munoti, vakomana, ha, zvakangooma hazvo. Love, rudo harutarisi zvamuri kutarisa izvozvo. Kana ruchinge rwavapo, norwanzi runofukidza. Vari rakashandiswa rekufukidza ndiprotect, rakafanana nekuisa roof panapa. Hakusi kufukidzira zvinhu zvakaipa, aa, but kufukidza, kuprotecta munhu wachona iye. Saka rudo gunoprotecta iye wamuri kuti akashata. Kana adiwa, vanhu vaMwari, akadiwa chaizvo chaizvo, mobva matoona kuti mhino refu haina basa kana usingadiwe. Unotsvukirei? Unosiyiwa wakatsvuka, achimhanyira kuchipuka ndipwemenje, ushiye kuti kana ari kudi baba vanhingi, mandishoreiko? Andochema, mandishoreiko baba nhingi? Tarise, dima matsvaka henyu mumwe, but kwamainda kwacho kunonyadzisa. That's love, but it's not proper love, it's infatuation actually, ruchiva gwaitika. Vandoda kuutaridzai kuti kana rudo guripo, zvamungafunga kuti ndo zvingaitwa hazvingamboitwi, pachiitwa zviri opposite. You see now, love, the Bible says, kunyange ndikasimudza makomo, mamiracle ka, kuti mamiracle abve, ndisina rudo handibatsiri. Actually kwanzi handizi chinhu, not kuti handibatsiri, but inini am nothing. And then the next one chandishamisa ndiverse 3: kunyange ndagovera varombo zvose zvandinazvo, kunyange ndikaisa muviri wangu kuti ndipiswe, ndisina rudo handibatsiri chinhu. Ndoda kuti mucheke panapa, pandishamisawo neni kuti zvingaite here kuti munhu angagovere vanhu asina rudo, kugovera varombo so asina rudo. Pandaitarisa ndazoona kuti haidi. Vamwe vanhu vanofungudza kuti kuita mutsani, kubatsira vanhu zvavanoita izvo, zvichavapinza mazambara. Aa, Bhaibheri kutaura panapa kuti kune vanhu vanogona kupa vanhu zvinhu, but vasina Mwari mukati, havanei naJehovha. Chavari kuitira, kuitira mazita avo azikamwe mukati mesociety. Vanhu vane mukurumbira mukupa, but vasina hanya naMwari, havana agape love, havasi kuzvipira pachinhu. Saka muchizoona muchizi, ah, tisi takatomubatsirawo, ah, muchato wakanga wanga wakatokona, ndina daddy takatomusimudza. You see now, kana akuzovhaira konzi maakutivhaira nanhinge, but tisi takaudzidzisai taundi. Akazviita kuitira rake zita. Kana pasina rudo, nyange ukabatsira zvakadini, when Jesus is not in that helping yauri kuita, hapana zvauri kuita. And the other issue yandishamisa, kwanzi kunyange ndikaisa muviri wangu kuti ndipiswe. This is persecution, by the way. Ndambofunga ndikati zvinofamba sei kuti munhu angati ndipise henyu muviri wangu nekuda kwezvandinotenda, but asina rudo? Zvokutaridza kuna vamwe vanhu vane ushingi, chivindi chekuti kana ndichifa ndofa, but asingazviitiri Mwari, achizviitira ino iye pachake, ego, kuti ini ndigozonzi ndakashinga pachinhu. Vakomana, ngatibadzikwe pachinhu ichi, tizive kuti zvinhu zvese zvatingaite, kana tashayiwa rudo, hapana zvatiri kuita. The Bible says, yaakutsanangura manje, kwanzi rudo gwakaita sei? Rune mwoyo murefu. Amen. Rudo hakuna mwoyo mupfupi, noti wamunhu achi aine mwoyo wangu mupfupi, anototaura ega, asi murefu uriko. Wadi kutora murefu? You see now, Ellen White anoitsanangura pane imwe nzvimbo, ndikakasika kuiwana, pamusoro perudo. Southern Watch, page 53. Here's what Ellen White says about love: "The Lord Jesus loves those for whom he has made the greatest sacrifice. He gave his own most precious life to bring life and immortality to light to all those who should believe." Amen. Rudo gwakakagupa kune vanhu sechipiriso, sacrifice, kuzvipira kuti varege kufa. Ah, rudo pachago gunopa. That's number one. Number two, rudo pachago gunofa. Love gives and love dies. Rudo gunoita kuti kana ndichifa ndofa. Zvakaitwa naJesu. Akatiita sei? Akaberekegwa kuzofa kuti uye neni tiwane upenyu usingaperi. So ndichiti ini, ngatinamatire rudoko rwakataurwa gune mumwe murefu. Rudo runyoro. Rudo haruna godo, haruiti godo kuzvifunga. Rudo haguzvifungi ishi yekungoti dai zvaitika kwandiri. Haruna manyawi kuti kana ndazviita vanhu vese vabva vazviziva. Rudo pachago haruiti zvisina kufanira. Rudo chaigo haruna zvishura, haruna harusi haruiti zvisakarurama, asi runofarira chokwadi. Saka muri kuona pane anonzi ma8 negatives, achitsanangura zvinhu negative, but pasure pechinhu chinegative pane chakanaka chiripo. Muri kuzvibata here? In other words, rudo rwaMwari hakuiti zvese zvakaipa izvi, asi rudo harutongoperi. This is everlasting. Zvino kana kuri kuprofita, kuparidza kuchapera. Hapana achapinda mudenga nekuparidza. Tichaenda mudenga tikanogara takanyarara, but tichaungana nekuda kwerudo. Kuparidza kuchapera, vaparidzi vachapera, vachashayikwa neshoko, but kana pane rudo, rudo gunogara nekusingaperi. I want to show you something. You see, those masingle parents vanogona kupupurirana neni kuti kunyepa kuya kuti "till death do us part". For own information, ehe, mukavabvunza nokutaura kuti kunyange murume akafa, akafa chai chai, chirikadzi inenge ichingomufunga, havaparadzani. Zvekuti umwe munhu akatoroorwa, aroorwa neumwe murume, murume akatozoona kuti panapa ndakukombita nemushakabvu, because mukadzi anenge achingofunga murume wake akafa. Akangoita chakati, wanzi, "Akomana, baba nhinga ungasingadai." Anotoona kuti panapa ndapinda patight, ndinokunda sei pacompetition nemushakabvu? You see now, love does not end. Rudo hakuperi, gunogara nekusingaperi. Rudo hakuna manyawi, hakuzvifungi kuti dai zvinhu zvandifambira. Kana une rudo chaigo gwaKristu gwepamuchinjikwa, akavinga isiso achibva pakakwirira achiinda pakadzika. Kana dziri ndimi, dzichaguma. Kana kuri kuziva, knowledge, dzichapera, but love endures forever. If you check verse 9, yakuita wrap up. Nokuti tinoziva zvisakarurama. Amen. Hapana chatinoziva, vanhu vaMwari. Tinoprofita zvisakakwana, kuparidza kwedu hakuna kukwana, right? Asi kana zvakakwana zvasvika, izvo zvisakakwana zvichabviswa. Ndo paita nyaya. Kana zvakakwana, kana iye Jehovha asvika, kana rudo gwasvika, sacrifice yasvika, zvisakakwana zvichabviswa. Ndoda tinamatire nyaya kuti Mwari, uyai mubvise zvinhu zviri kunzi rudo kumba uku. Pane zvinhu zviri kunzi rudo kumba kwangu, but ndaona kuti hapana chisicho chamuri kutaura panapa. Ndiri kukumbira Baba, ndodawo kuti rudo uku gumbosvika kumba kwangu. Kumba kwangu kune zvimwe zvinhu zviri kunzi rudo, but hakusigo. Ndoda uku, uku ndo kwandiri kuda. Mamuchiziva here kuti, vanhu vaMwari, vanhu vanobereka vakapedza ura, kupedza musha, 10 vana, munhu achibereka, but achibereka nemunhu asingamude, bereka chaiko nomunhu asingamude? Vanhu vanorovana misana ka, happy Sabbath, vatorovana misana, but vasingade. Saka vakuru vachizoti zino irema rinonyemwerera newarisingade. Mamuchiziva here kuti vanhu vanogona kugara pazambia imwe, ndokureva mucheka uya, imwe chete, but vasingawirirani? Vanhu vanogona kupinda pachannel ipo panapa, varipo akawocha pana, but havaonane usu neusu, vachiona mharidzo, but there is no love. We must pray, gentlemen and ladies. It doesn't help us, vanhu vaMwari, kuti tingonzi vanhu vekuchechi but pasina rudo. Ndeupi uyo akati e, ndiro chiKristu ndochida, but mbonditaridzaiwo one wandingaona ndoziva kuti chakanaka isina? Mwari ngatibatsira, vanhu vaMwari, tiite rudo gwechokwadi. Kana wati uyu mwana wevanhu uri kumunda uyu, kutaura chokwadi chaiko chaiko, uri kumunda here iwewe, kana kuti wangotaura hako? Do you understand what love is all about? I understand kuti uri rudo nje, but ngatinamatire this type of love. Iyi rudo ugwu hagusi gudukuba, ndigwo rudo rwatakadiwa nedenga. Denga rikasiya kwarakanga riri, rikauya panapa. Why? Because gunogara, uye rudo ugu guri complete, gwakaperera. Ndoda kunamata. Pane vanhu vanoda kunamatira pano, vanoti, "Pastor, kumba kwedu even rudo ugwa muri kutaura tinotoguonera muBhaibheri, kumwe gwacho tahuhwa pano. Vara racho rekutoti love iroro iro totorinzwa kumaraini. Ndoda kumboti ndinopindawo kumba kwangu, ndinodawo rudo, rudo mukati mechechi." Rudo mukati mevatungamiriri, rudo mukati mevashandi vamwe chete. Vanhu vanoshanda mudhipatimendi rimwe vadanane, vawirirane, vazive kuti Mwari anovaona. We must show that we are Christians, tinotevera Kristu. Vamwe vanobva vati, "Ah, hatisi maKristu." Ah, vakomana, ini I don't understand some of kumwe kudzidza. Hakuna zvakunobatsira vanhu vaMwari. Zvoshanda chii izvozvo? God is love. Kana rudo gwakaita seguguku, ndiani, ndiani angagwerako? Saka muimba achizoti rudo runotifadza, runonatsa nzira, kabva kwanzi runoita kuti titeerere nekuva nemutsa. Stanza yobva ati, "Mwari rudo, isu tiri vana vake. Mwari rudo, isusu pachake tichafanana naye." Kabva kwanzi panapa, kana basa richinge rapera, isu taakutorwa kumusha. Haleluya! Apo basa richinge rapera, totorwa kumusha, tichapinda nekuda kwerudo. Mwari rudo, isu tiri vana vake. Ndoda timbonamatira nyaya yerudo, vanhu vaMwari. Tisanyeperana. Pakati pemadhikoni ngapave nerudo, pakati pemachoir members ngapave nerudo, pakati pemapasta ngapave nerudo, pakati pevanhu vanosevenza mudhipatimendi rimwe, let there be love. Kana rudo gwavapo, the Bible says love fulfills the law. Rudo kunodzadzisa murayiro. Some will then go to an extreme yekuti hapasina murayiro, tangoita zverudo. No, kana uchinzi fulfills, zvinoreva kuti uri kuzadza. Hauzadzisi chinhu chisipo, uri kuzadzisa chinhu chiripo. For God so loved the world and he gave his only begotten son. I want to pray with people. If you don't have a problem, please don't worry. Kwanzi panapa, great as faith and hope are love, but love is still greater. You see now, a faith without love and hope without love is cold. Love inogara nekusingaperi, zvimwe zvese zvingapora. Ndoda kuti timbonamata, vanhu vaMwari. I understand kuti kwatinoshandisa mudzimba sababa namai inogona isiri agape love, but hamufungi here kuti tikanamata kuti Mwari vatibatsire titutsigwe type yerudo uku, tenge tagara zvakanaka? Ndokunonzi kugara kunaka. Haufungiri munhu nokunzi, "Amuna mona matarisiro andiita." Aitarisa sei? Wabva wafunga kuti atarisa sei? Ngatinamatire kuva nerudo pakati pedu. Kristu anotaura, "A new commandment I give unto you, love one another." Dananai pachenyu. It was not new in the context yekuti wanga wakambotaurwa kudhara, but the newness of that love yanga iri kuti idai sekuda kwandakakuitai. Musadanane sekudanana kwamungaitana pachenyu, but dananai muchipima chipimo chandakapima nacho chekukudai. Ndakakudai musina kunaka kuti ndikunatsei. Ndakakudai makarashika kuti mupinde mukati medanga. Ndakakudai ndikafa kuti murarame. Saka ngative nerudo kwokuti vamwe vaone upenyu husingaperi. Iko kusaudza vamwe pamusoro pekunamata, pekuti vazive Mwari, hakusi rudo. Rudo kuzivisa vamwe kuti Jesu ava padhuze nekudzoka. Unoda kunamatira rudo here? Kuti, "Pastor, ndodawo rudo." Ndoda kutoti pachano inoi udzidzire kugutaura kuti ino ndinoguda. I need this type of love ive mukati memusha wangu. Kana rudo gwakadai kukapinda pakati pemhuri, hapana munhu achadzipawo muchibage. Hakuna mudzimai achachema abayiwa banga nemurume. Kana rudo gwakadai kukapinda mukati memisha yedu, hakuna mwana achainda mustreet because there is this love. Kana rudo gwakadai kukapinda even mudzihurumende, hamuna vanhu vanoridza pfuti vachiridzira umwe munhu weganda rechitema. Kana rudo gwakadai kukapinda, hakuna vanorya nezvipunu nemanaifi, vamwe vanhu vachizvicheka cheka nenhamo. Kana rudo gwakadai kukapinda mukati medzimba dzedu, hakuna munhu asingabatsiri anotambudzika. Mastreet ese achaemptiwa of street kids because munhu anenge ane rudo, genuine love, rudo gwezvokwadi. Ruda kugunamatira hakungouyi nje, gunouya sechipo chinobva kuna Mwari. Utsinye hwakazara muvanhu mazuva ano, it is because havana rudo uku. Chikuru rudo, vanhu vaMwari. Even Hangaiwa kwanzi yakataura izvo ikati chikuru pane zvinhu zvese rudo. Kunyange mumba umo musina chekudla, musina ka, but chikuru pane zvese rudo. Mamuchiziva here kuti even mhuka yandiri kutaura nezvayo, shiri yandiri kutaura nezvayo, pamba pakaitika ruzha kwanzi dzinotiza, pakaitika nhamo dzinotiza. But kana mumba mune runyararo, musina problem, dzinotambira pamba ipapo. Chikuru rudo. Mumwe munhu anogona kuva asina motokari zvauri kufunga kuti mukomana haana motokari, but ane motokari mumusoro. Kana ane rudo, Mwari uchamubatsira, achakwanisa kuita upenyu huri nani. Chikuru rudo, munhu waMwari. Uda kunamatira rudo, this love, the love of God, izare mukati memwoyo wedu. Agape love tinge tiinayo kuti kunyange zvaoma tinobatirira pana Jesu, nekuti hakuna kumwe kwekuenda. Ngatinamatei. Baba wokudenga, tomutendai, togudawo rudo uku. Pane zvinhu zviri kunzi rudo mudzimba zvataona kuti haa, hazvisizvo. Hatingati hedu kuvengana, but hatisi kudanana. Baba, we pray in the name of Jesus, give us this type of love. Ipo pano pachannel takatarisa kudai, ngativei nerudo kwamataura, nokuti pasina rudo hapana upenyu husingaperi. For love yakataridzwa mukuti Mwanakomana wakafa achifira zvivi zvedu. Tibatsirei, Baba. Wedzerai rudo mukati mehama, wedzerai rudo mukati mevana vaMwari. Tizviite kwete nemanyawi, patizviite kuti renyu zita rigokudzwa. Muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene, amen. God bless you. Ndiri kufunga nekunaka kwenyika iyo ndichasvika pawira. Netsitsi ndichamira naMuponesi, ndichawa nenyeredzi here, ndichawa nenyeredzi here, chiremba, mumanheru zuva rawira. Ndomuka ndaponeswa, towe kumusha, ndichawa nenyeredzi here, musimba raTenzi ndoda kunamata, ndiwe semuwani wemweya. Nyeredzi yekupenya ingawe yangu pamusi unotyisa kwazvo, ndichawa nenyeredzi here, chiremba, mumanheru zuva rawira. Ndomuka ndaponeswa, towe kumusha, ndichawa nenyeredzi here, ndichafara kuona uso waJesu, ndomupa rukudzo narini. Zvichandifadza mumusha wendarama kuti ndikawana nyeredzi, ndichawana nyeredzi here, chiremba, mumanheru zuva rawira. Ndomuka ndaponeswa, towe kumusha, ndichawa nenyeredzi here, ndichafara kuona uso waJesu, ndomupa rukudzo narini. Zvichandifadza mumusha wendarama kuti ndikawana nyeredzi, ndichawana nyeredzi here, chiremba, mumanheru zuva rawira. Ndomuka ndaponeswa, towe kumusha, ndichawa nenyeredzi here.